mutosoro kuenda muri haiteresisi zvaita sei kumukoma yafa mota dzedu dzachembera idzi zafa aiwa ingandi mota yachembera here yachembera mufunga kuti ndaona ndikati munhu ane gotsi rinenge ramutosora iri ndianiko aiwa ndini hanzvadzi mota yafa ko yafa ichiikwa inenge yamheno zvaita kuinjini ikoko yangonyarara ipapapo ko zvino ndokudedzera ika vakomana papa vanokanika ndatonzi nevakomana pano vakomana vari kuuya kubva kuharare saka ndatomira pano parodi saka ndakutofanira vamirira ndiri pano parodi ndopanda kutongogara ndiri morara ipo pano ndotorara hangu pano ndodii kana vasati vasvika saka mune chii chekufuga imomo mota hamuna kana chinhu chekufuga kutongogara mumota ndakadai maona ndakapfeka ndakadai mire ndiitore mumota mangu mune kagumbeze karimo ndandakakatengerawo kaamai vangu vangu kuti he gumbeze ichichi mirai ndikupeika maiti hai mwana wamai inzwa hanzvadzi unowana chekungofugawo handinofuga ndakamirira handi maiti haimwe hei wopinda wofuga wovhara unotopano pasango ka maiti haimwe hanzvadzi yangu hei mwari ave nemi aiwa uchitende izvozvi ndatowaridhi nhamba dzako handisisina regai ndokupai nhamba dzangu izvezvo kuitira kuti ndizive kuti wabatsirika haudi vanhu vanokusekiwa pano no regai ndingogara pasango mati pane chingaitike kwandiri pano amen chiregai ndimire ndiri pano zvamandipajira magona mwari ave nemi hanzvadzi yangu chiregai ndoisawo mota regai ndikupei nhamba ndipe nhamba regai ndikupe nhamba tore foni yangu zvakanakai ei vakomana